Muri yeZimbabwe yanzonyari panapa nekuti patrikuona kuti ZANU-PF iri kunzi yorambidza kubuditswa kwenhau kana vanhu vanobuditsa nhau vasati vapuwa mvumo neZANU-PF kuti vanzi nhau idzi dzobuditsiwa here kana kuti idzi dzomboregewa. Muri yeZimbabwe ndauti tapedza kutaura nyaya iyi mutudze mafungiro enyu musati tapinda munyaya iyi nokurudzira ibva wasubscribe wolike wotina on the bell icon tombochiona maupdates andokupa pano paZim News Live nokuti munhau munobuda muchinzi bato riri kutonga reZANU-PF rarambira nhengo dzebato iri kuti dzirege kubuditsa zviri kuburitswa mumapepanhau pasina kupiwa mvumo. Mumashoko avo mukuru wezvematongero enyika muZANU-PF vaMike Bima vayambira nhengo dzebato vachiti dzicharangwa zvakakodzera kana dzikabuditsa nyaya kupepanhau. Mutemo uyu unotevera mushure mekunge dzimwe nhengo dzanga dzichibuditsa mashoko kumapepanhau dzisina kupiwa mvumo. Sezviri kunzi aiwa vanhu vari kunzi bato reZANU-PF ngavarege kubuditsa nhau kudziisa mumapepanhau kana vasina kupiwa mvumo nokuti pane imwe situation yatoitika kuti nhau dzakatonopublisha mumapepanhau pasina kupiwa mvumo vatisari voshamisa kuti kochii chakuitika. Muri yeZimbabwe takuona kuti aiwa ZANU-PF yakuda kuvhara zvinhu zvayo haisida kuti zviuzikamwe vada kuti vave selective panhau dzekupublisha mumapepanhau kana kuti. Muri yeZimbabwe tiudzei mafungiro enyu muri kudii pamusoro penyaya iyi pinai mucomment section medu musangana kusubscribe kulike unotina on the bell icon toramuchiona maupdates anokupa pano paZim News Live.